nomeni uri zitafu mabhebhi ane munhu anopedza chikafu ndakaona zvaparudo nine nhafu ndinochimhanya 90 minutes iwo unopenda first hafu mabhebhi anituma festutetetete simon akaonda makumbo kunge mapete anonamisa kunointrodusa tete vakamona vanoti uyu zindumureniri jama zi1 ona kako akanomen isitpek peta bhebhi shawari nititenge mabripek ogara zviya after 9 months anenge azvara auya kisungiriri matonememuginizitii mabondo asi kana ndaenda ziva iya hondo mabhibhatanisera nyika yasara yadondo matafu ndiso vacho vane mari pepetezavanoufamba ndiskotokuidza motokari wototsvaka musha vakajaira chikochikari namotiri kutipiri namogari nomen matafu mashuga teti kuna bhebhi uri bhengi mari anomusota anozadza ramutenge ini ndomuona nyango nzina kana sense unobhadhara sekombi iri parengi matafu kana vatete matafu kana vatete matafu kana vatete mabhebhi munodei matafu kana vatete matafu kana vatete sakachi ari slimly kuna anohwinisa timu mabhibhi ane munhu anopedza chikafu ndakaona zvaparudo nine nhafu aituma festutetetete akaonda makumbo kumapete anopakisa bijibola atanhamba saka iyi hondo iyi yaperera papi haisati amen dhafu here kana kuti mutete hanzi dhafu here kana kuti mutete dhafu here kana kuti mutete dhara vaudzei kuti chi madhafu ndisu vacho vane mari